Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndine umwe mwanasikana wandainge ndakambotaura naye via a WhatsApp call. Saka iye ainge akandiudza kuti ndinofanira kunyora zvose zvaainge akandiudza paWhatsApp call ipapo. But ndakazokundikana nekuda kwekuwandirwa, uye nezuro usiku akabva anditumidzira zvekare imwe message reminding me akabva ati anoita basa rekudriva motikari dzemushikashika zvekunyora nyaya yangu. Motikari idzodzo mukomanashi, kana ndikakuudzai kuti hadzingotakuri ani nani. Motikari idzi nguva zhinji dzinongoswera zvadzo dzakapaka, asi usiku ndipo patinozobuda. Motikari idzodzo ndo padzinozotanga kutakura vanhu, ende usiku hwacho motikari idzodzo hadzitendedzwi kuti dzinge dzichingotakura ani nani, asi tinongoitawo zvekungotakura vanhu vatinenge taudzwa nemunhu iyeye watinoshandira. Mukadzi uyu watinoshandira tinongoshanda tiri vakadzi, uye tinoita zvekupinda mubhawa. Mukadzi uyu ane imwe friend yake ine bhawa racho ririmo muHarare imomo, kureva kuti isusu tiri pfambi dzakabatana kuita basa iri. Mukadzi iyeye neshamwari yake kubva kudhara, semukadzi uyo watinoshandira akazotoregedza kuita zvechipfambi mushure mekunge ndatanga kugara naye. Inini ndini ndakatanga kugara naye, asi pandakatanga kugara naye mukomanashi, mukadzi uyu ainge achitolojawo. Upenyu hwake hwainge hungoriwo huya hwekiya. Nguva zhinji kunyange mari yerent aitopota achitobatsirwa neshamwari yake uyo wandataura kuti ane bhawa. Asi takazoti tava kugara naye, mazuva atatanga kuzokecherwa varume naye mukadzi uyu, ndo patakaona kuti upenyu hwake hwakabva hwangoshanduka overnight. Akabva atotanga kutaura kuti ainge atenga imba yakatovakwa somewhere. Ndokuzobva kwatakaita uko kwatainge tichigara tichienda kunogara naye kumba kwake ikoko kuNyowani. Asi tisati tasangana pabasa iri, umwe neumwe ainge achiita chipfambi chake kwaainge ari, asi tese tainge tichiitira mabasa awa mumagrowth point. Umwewo musikana ndiye ainge achiitirawo basa rake mumapurazi, uko kwatakazotorwa nemurungu wedu. Handitozivi kuti iye akazvifambisa sei kuti ange achitiwana. Inini akangosangana neni pandainge ndaendawo kune rimwe purazi, nekuti ndo kwandaiwanzokuenda kumamonth end ndichiitira maclients angu ainge achishanda mumapurazi. Ndakangokaruka ndakwenywa neumwe mukadzi wandainge ndisingazivi, ndokubva atanga kutaura neni achindiudza kuti ari kutsvaka musikana wekuti ange achishandidzana naye. Akabva andiudza zita rekubhawa kwacho kwaainge achida kuti ndinge ndichizoshandira ndichiwana maclients. Kubhawa ikoko ndainge ndichikuziva, asi ndainge ndisati ndambowanawo mari yekuti ndibvewo kumusha kwedu ndichiendawo kuHarare. Saka pavasikana ava vandinoshanda navo, ndini ndakatanga kuuya pamba pemukadzi uyu, sezvandataura kuti mukadzi uyu pandakatanga kumushandira ainge achitoloja. Then pakazotevera vamwe vasikana vaviri, takabva taita vatatu. Takati tazoshifta taenda uko kwaainge atenga imba yakanaka. Takabva tapiwa imba yekuti tinge tichigara. Umwe neumwe akabva apiwa imba yake yekuti ange achigara. Tikabva tatanga kuendeswa kudriving school, tikabva tatora malicenses edu. Mukomanashi, life yedu yakabva yatochinja. Mukadzi uyu akatirakidza rudo, especially pamusikana uyo wechinumber 3 uyo akazotijoina mushure mekunge tava kutogara nemukadzi uyu. Ainge asina kana birth certificate, amai vake vainge vakasoshaya, but mukadzi uya akatanga kutoresa musikana uya kubva kubirth certificate kusvika kuchitupa, ndokubva azoendeswawo kudriving school. Tikabva tatanga kutodhiraivhawo, asi tainge tichingodhiraivhawo motikari yemukadzi uya ainge asati atitengera motikari zvaakazoita. But pose ipapo
tainge tisina kungogara, taitoti usiku hwoga hwoga isusu nemukadzi uya taitopinda mumotikari make obva aenda nesu uko kubhawa kweshamwari yake. Iye anenge akangogara kuseri kwekaunta neshamwari yake. Pano nepapo anenge achingokudanira maclients. Dzimwe nguva taienda pane imwe lodge kana kuti taingosanganawo nevarume ivavo vatinenge takecherwa kuseri kwebhawa. Tapedza kugadzirira zvese zvainge zvichidiwa mukomanashi. Umwe musi takashamisika kunzwa panze paine motikari dzairakidza kuti dzainge dzakawanda dzichipinda payadhi pemukadzi uyu. Saka patakabuda takabva taona kuti paiva nedzimwe motikari dzainge dziri 3, dzose dzainge dzakafanana but dzichirakidza kuti dzainge dzakamboshandisiwa, motikari dziya dzinowanzokushandiswa pamushikashika. Zvekare nemotikari yemukadzi uya nevanhu avo vaainge achiti ndevekukasel uko kwaainge atenga motikari idzodzo. Motikari dzose idzi dziri 3 dzakatengwa same day. Varume vaya vakati vapinda mune imwe motikari iyo yavainge vauya nayo ichivatevera iri kumashure vadzokera zvavo, mukadzi uya ndopaakatitora ndokubva anotimisa pamberi pemotikari dziya. Akabva atiudza kuti motikari idzi ndakutengerai, umwe neumwe ngaasarudze motikari yake yaanoda, asi motikari idzi dzainge dzakangofanana zvadzo. Takati tapedza kugadzirirwa zvese zvainge zvichidiwa kuti tinge tichigadzirirwa, takabva tapiwa motikari dziya dzainge dzakanaka kuti tinge tichifamba nadzo. Asi zvacho zvatakaudzwa ndizvozvo kuti kana ukatakura varume asi murume uyu waunenge watakura waifanira kuti unge uchirara naye. Mazuva ekutanga ndaisanzwisisa kuti ivo vainge vachirevei pavakatiudza kuti kana watakura murume uyo anenge aneta nekunwa doro achiti iye ari kuda kuperekedzwa nemateksi awa ataidhiraivha kuenda kumba kwake, unofanira kuti unge uchizosangana naye pabonde murume iyeye waunenge watakura. Zvekare maclients aya sezvandakuudzai mukoma kuti hatisirisu taimatsvaga, aitotsvakwa nabhosi vedu. Isusu taizongopiwa munhu kuti enda naye unomusiya, asi unofanira kutanga warara naye. Mazuva ekutanga zvinhu izvozvo zvainge zvichiramba, nekuti dzimwe nguva kunyange murume akadhakwa asi ukazama kuti unge uchimumanikidza kuita bonde naye, vazhinji vacho vaibva vatoramba. Bhosi vedu pavakaona kuti ndo maproblems atainge tichisangana nawo, vakabva vazotipa chimwe chibhodhoro. Umwe neumwe akapiwa chibhodhoro chake chemafuta, but mafuta awa ainge atori enivia. Kusaziva kuti munivia Q10 umu mune zvainge zvakaiswa here nabhosi vedu, because kubva zvatakatanga kushandisa mafuta iwawo, murume wose waunenge wati uri kuda kusangana naye pabonde, for sure unotosangana naye pabonde. Saka mafuta aya atainge tapiwa, bhosi vedu vakatiudza kuti hauzore kumeso kwose, asi unongozora pahuma chete, ende unofanira kuti unge uchizora mafuta iwawo uine client yacho yaunenge uchida kusangana nayo pabonde. Chimwe zvekare bhosi vedu chavakatiudza, vakatiudza kuti hataibvumidzwa kurara nevarume ava kulodge kana kumba, asi taifanira kuti tinge tichizosangana nevarume ivavo mumotikari imomo. After that wobva wapiwa mari, asi taiti kana tapiwa mari idzodzo mukomanashi taidzirepa mari idzodzo dziri mutishu, wobva waendesa kuna boss pasina kana sent rawaibvumidzwa kubvisa pamari iyoyo. Semazuva ose mukomanashi, mumwe musi ndakabva ndapiwa imwe client. Ndakati ndakatarisa murume uyu airakidza kuti munhu ane mari dzake. Ndakati ndaita zvose zvataifanira kuti tinge tichiita. Murume uya akabva andipa mari, asi chakandinetsa ndechekuti mari yaakandipa yainge yakaitwa mabhandru 2 ema-US. Nekuchiva mari iyi, ininiwo ndakabva ndangozvomora 200 US pamabhandru 2 andainge ndapiwa, ndokubva ndadzokera kubhawa ndikabva ndanopa madhamu imwe mari. Imwe yacho ndakabva ndaenda nayo kumba, handina kuzoenda kubasa. After a few days ndakabva ndatiza nemari iya ndikabva ndatanga kugara ndega. Handina kana kupedza mwedzi ndikabva ndatanga kunzwa sekunge ndinonanairwa nechinhu usiku hwega hwega.
kusvikira ndatanga kubuda munhuwi, zvekuti kana ndiri pavanhu munhuwi iwowo unotobuda. Kazhinji kana ndikangogara panenge paine vanhu ndinobva ndakasika kusimuka, nekuti smell yandiinayo mukomanachi ndinototanga kuinzwa ichisimuka, ende kana ndiri ndega smell iyoyo inonyarara. Asi ngapangoita vanhu vanenge vakati munhuwi uya unobva wasimuka ende unenge uchinhuhwa kunge hove, ende kakunhuhwa kacho panenge pachiita kunge pavhurwa hove dziya dzemugaba, ndo kasmell kanobuda pandiri. Mukomanashi ndega ndinotya, ende dzimwe nguva ndinokwanisa kungoti ndichingofamba ndinotongokaruka kumberi kwangu kwava kufamba umwe munhu, asi kana ndikanyanya kutarisisa munhu uya anenge achifamba ari kumberi kwangu ndinobva ndatoona kuti munhu uyu anorakidza kuti akafa, nechimiro chake chaanenge akaita achirakidza kuti munhu uyu haasi mupenyu. Dzimwe nguva munhu uya anenge akamira kumberi kwangu anokwanisa kungokaruka atendeuka, ende dzimwe nguva anenge akatobata banga achirakidza kuti iye anenge achida kundibaya. Mukomanashi kwandinofamba ndakanzi ndaishandira munhu ainge akaromba, ende ndaisafanira kumubira mari yake, hanzi ndakamubira mari ine urombwa. Ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichinomukumbira sori. Ndakabva ndaenda, akati iye hapana chaanokwanisa kuita nekuti hapana chaaiziva nenyaya yandainge ndichikumbirira ruregerero. Ivo amai ava mukunotaura kwavo vanoti regedza kuda kundikanganisira bhizinesi rangu nebhizinesi reshamwari yangu. Zvimwe kuda mari yawakapiwa neklayenti yako ndiyo yainge yakasviba. But mukomanashi saka handichazivi kuti zvinhu izvi zvakakonzereswa naamai ava here, kana kuti neklayenti yavo iyoyo yavakandipa, iyo yandakazobira mari yandaifanira kuti ndinge ndichinopa amai avo vandainge ndichishandira. Mukomanashi ndapererwa, handichina kana plan. Ndinongofunga kuti dai hangu ndafa. Ndakatombozama kutenga aya anonzi majina guard. Ndakatombozama kuti ndinge ndichishandisa sipo dziya dzekuti ugezese nadzo kuzasi kwako, but mukoma, kana ndiri ndega mweya iwowo haumbopudi. Asi kana ndikangogara panenge paine vanhu munhuwi wacho unobva watanga kusimuka. Ndinokumbirawo kuti munge muchindisvitsirawo nyaya yangu kune vedare, ndichange ndichiteverera mucomment section. Ndatombozamawo avo vanozviti vanogona, but kwacho kwandakaenda mari dzandakaudzwa mukomanachi dzainge dzakawandisa, handikwanise kuiwana mari iyoyo yandakaudzwa. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Ndakaita naye phone call conversation a few days ago, ndikabva ndazoshaya mukana wekuti ndinge ndichizogarira pasi nyaya yake, asi iye abva azonyora. Vedare please ngatitaurei naye mucomment section. Inzwaiwo meseji yabva yapinda kumessenger about a minute ago. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me kugroup reZDS. Inini ndiri kuda kungobvunzawo advice kuti ko kana uri mukadzi, murume wako ungamuudza sei kuti panapa inini ndaita sick, but ndinofanira kuti ndinge ndichimuudza nenzira dzekuti iye haazosuspekti kana kubvunza kuti siki yacho wakaitora kupi, because kana now ndichiverenga ndatova nemwedzi ndichingobuda imwe discharge iyi inenge yakaita yellow, ende now ndangova munhu wekuti ndiri kungogara ndakangotota zvekuti penti liner kana ndikaripfeka ndinongoripfeka kwe30 minutes ndobva ndatoribvisa nekuda kwekuti rinenge ratota, ende matotero acho arinoita nedischarge yandinenge ndichibuda, kunyange ukazama kushingirira kuramba wakangoripfeka zvinenge zvava kutoda kuti unge uchibvisa penti liner iroro. Murume ndiri kuda kumuudza, but ndiri kutya kuti inini semunhu akaita gumbo mumba gumbo panze, ende kana ndikamuudza ko kana iyewo asina kundichita haazosuspekti here kuti munhu uyu ari kuti abatwa nesiki kasi akaita gumbo mumba gumbo panze here. And every night pane zvava kuitika pandiri. Ndava munhu wekuti ndava kukara bonde. In fact murume wangu ndava kutoita zvekutomudhimanda bonde, because kurara neni kwaanenge achiita ndinonzwa kunge anenge achindikwenya panenge pachirwadza mukatikati mangu menhengo yangu. Apa kana iri boyfriend
iyo yandainge ndichidanana nayo ndinototya kuiudza because iye akandiudza kuti for now chimbomira kutaura neni. Akabva andiudza kuti mukadzi wake ainge ava kususpekta kuti tinofanira kunge tiri kudanana, saka communication neboyfriend handisisina, ndiri kushaya kuti ndomuudza sei. Saka now ndava nowe. Chandityisa ndechekuti nhasi makuseni ndati pandamuka murume wangu anga atoenda kubasa, ndazoti ndichiita weti iya yekuseni ndokubva ndaona kuti ndabva ndaburitsa discharge iyi yanga yakaita yeyellow seyandiri kugara ndichingoburitsa, but yanhasi yabva yabuda yakasangana nekamwe kakala kegreen. Apa kukliniki kwacho kwandazoenda nekuda kwekuti kulocation kuno kwatigere tinogara padhuze neimwe clinic irimo mulocation, saka ndabva ndaenda kukliniki ikoko ndichida kunobvunza kuti zvinorapika here izvi zvandiri kunzwa, but ndabva ndarambidzwa kuti ndinge ndichipinda pagedhi nasecurity because anditi hapachatendedzwi kupinda vanhu vanenge vasina zvitupa. Ndikamuudza kuti ndinobva kuZimbabwe, iye abva ati buritsa pasipoti yako. Ininiwo pasipoti yacho handina, saka ndazongogumira pagedhi ndokubva ndadzokera zvangu kumba. Now nezvose zvandasangana nazvo makuseni ezuva ranhasi, ndangofunga hangu kuti ndingorovera mwoyo padombo ndobva ndangoudza murume wangu. Asi vedare especially kuvanhukadzi, ndanga ndichidawo idea yekuti mundiudzewo zvinoita sekunge ndiye murume wangu akauya nesiki iyi mumba. Please post for me mukomanashi, ndapererwa nekufunga inini. Vedare ndo meseji yandabva mukurisivha kumessenger yabva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatitaurei navo mucomment section.